ndakambombata nemameseji ewhatsapp vachisenderana nengo nemwe mukomana anonzi Tinashe mafoni pawhatsapp but handina kana chandakamutora nguva zhinji pacho ndini ndaitoblemewa ndakamubvunza aiti anodanwa mushonga ndakasvika kumba kwavo kwaambuya vangu vachiudza mwana wavo vachiti ungadana nina iyeyo pakudii anokupei haana chaanokupa iwo wakamboendere chii ikoko ndirato vanamborara pano vakaita wiki vasingarare pamba tirare titu nyapa vairara kwame mukonu iwo wasikubvisa mari kana kuti mari yako ndeyembanje. Inini ndaienda kubasa muona mambo. Inini ndakaenda kubasa. Mari yangu yese ndaenda isiya yese. Pei yese kumba ndaisira iyeyo. Ndiye munhu wandaipa mari. tapiwa madumbu. Kuwasha ndinoda pfuma yangu. Donya iri mudari. Pamusoro mapukota ndiwo vakateerera. Tikukumbira mumang'ari kuti usitsanangure nhau yenyu ipinde mudari tinzwe. Tiita zvimwe mudari. Pamusoro edani. Ndo ndakamhangarira Everine Mandombo. Ndakamhangarira nyaya nekuti akauya. Makamhangarirani? Everine Mandombo. Ndo ndakamhangarira ndiye akatora mwana mumaoko mangu. Ngomire. Ko ndiupo. Ivo vakazopa mwana wa mwana inini akasitora mwana mumaoko mangu ndamai vake. Mazungumzo nani? Amuzi mbawa kamuno. Koi mimi someone rejeru. Yene sabani si. At beta. Gonya. Ainza samani sidenya ndimi. Somebody yakanyatwa nani polisi. Ine pandikanoreporta ndakaripota tichiti Everine saka apa ndatoka nokondinzwa kuti tapiwa ndiyari dare akatora mwana ndiwa ndikamhangarira. Vachari tsanangurire. Sandakanyora ipapo sandakakorosa ndakamutswa. Makamhangarira Everine. Everine ndiyo ndikamhangarira akanoti pakutora mwana kwakaita akanditi zvese unoturira ini mwana wangu haashandi. Ndo zvakaitika. Noti pakutora mwana kwakaita akati nini mwana wangu haashandi. Chamunoda munoona ini. Saka ndakaona kana ndikamhangarira mukwasha haashandi semuromo kandodzama yacho kuti mwana ndini ndatora. Zvese zvinodiwa ndini ndinobata. Kuvacharika muruti asi nyaya ndeyepfuma. Ndeyepfuma. Saka manje mukwirira mwe mukadzi kuti akupe pfuma. Ivo ndo vakandiudza nemuromo wavo. Mukwirira mwe mukadzi kuti akupe pfuma. Kwete. Munotokwirirai. Ndokwirira mukwasha. Ikaka ndopana nyaya. saka ndizvozvo. Mukwasha kana achizotaura namai vake kuti awedze pfuma yanya yemba kwavo. Mimi munhu akatora mwana wenyu anogara nemwana wenyu ndamai here kana kuti mukwasha. Amai ndo vakatora mwana. Aiwa. Amai ndo vanobereka mwana here nemunhingi neni. Zvakaitika ndezvekuti pamusoro vedare. Ndingati ngenda kushorai. Zvakaitika ndezvekuti amai apa vakatora mwana pane utsotsi hwakangoitika. Saka vauya ivo vakabva vati inini seri zvinodadiwa unoona ini. Noda kuti mwana wangu ndakwanise ini ndinokwanisa kuwana kushanda ndobva ndawana ndichibhadhara. Semunhu ndinoda mwana wako. Alright, zvakanaka. Whatever zvakaitika mu background umu. Uyu ndio mukwasha wenyu. Totenda. Ehe. Saka munoreva pfuma kupi? Kumukwasha.
right 102 ndotenda ipapo saka ndokumbirawo pfuma yangu kubva kumukwasha wangu. Mwana wangu akatorwa 2022 atorwa kudaro aenda kumba akanogara kuchiweshi kwaari kutaura kundo kwakamutisa vanogara agara anofunga kwakazoya sadomo afa abvisa mari inoita $80 ichinzi ndotsvagirai kuno. Pabuda tsvagirai kuno paya pakazobata pamuviri kwabva kwasununguka mwana. Asati asununguka kwakabva kwasera akati ndine chichemo chokuti handina zvakakwana ndoda kubatsirana kuona chinyi muroora uyu semunhu akazvitakura ndikati hazvina kuipa ndakabva ndagamuchira kudaro. Muroora akazosununguka mwana ane gore 8 years gore ne 9 months hapana chakauya kusvikira nawo kubva jira negumbeza mbudzi dzemasungiro hapana chandakapiwa. Saka ndaikumbirawo kuti ndiwanawo pfuma yangu ndiri muno muwakuru sina kupopotana. Right, mangari wanzwa zvatsanangurwa nomangari wazinzwa pamusoro yedai ndatoazvinzwa ngezi hongu right vati ambuya vari kuti ndopfuma yangu kudinazvo pamusoro yedai pamusoro yemanga nemuesvatele ini hongu iri nawe pfuma ndokwanisa kutsvagawo mbijana nepadiki pandokwanisa kuwanawo napo kusvika ndakwanisa kubhadhara. Asi chavanoitika ndaigara nemudzimai wangu hatinobvira tambotukana kana kushupana kana kudii. Asi chavanoitika musi wa31 December mudzimai akati arida kuya kuholiday kumba kwavo. Ndabva ndatomuperekedza nemotikari yasise epateni yekumba kwedu ndakatomupa nemari yebhasi yakakwirisa kuya kuholiday kumba kwavo. Asi azoya kumba kwavo kwacho akatara kuti mari yakwirisa kuya kumba kwavo aita mari icho ndiyo ndakamupa. Andazouyawo kumazuve kwacho ndauya ikoko ndakatanga kuona sekuru hanzvadzi ava vakabva vanditi iwo usazochema mangwana uchinzwa kuti mukadzi wako aroorwa nemurume wemombe. Ndakati kopa kuti zvakanziwa nemurume anopfudza mombe. Nemurume anopfudza mombe. Alright. Ndakati koendawa vakanzi nekuti wo ukadinga kuchengetere mwana. Ndakati ko ndachengeterwa mwana papi ko inini mukadzi anobva ndambomudzinga. Ndabva ndazobvunzawo mudzimai wangu pandakasangana naye ikoko kumazuve ikoko akabva anditi inini pakutanga pacho ndakasvika kumba kwavo kwaambuya vangu vachiudza mwana wavo vachiti ungadana nina iyeyo pakudii anokupei haana chaanokupa iwo wakamboendere chii ikoko. Inini kubva ipapo reti vakasangana nini kana munzira vaigona kutanga kungonituka kana zvinyadzi ndisina kana kumbotaura kana chakaipa kana kudii ndengotuka. Pamwe pacho mudzimai anambobvira ndakambomudzinga kana kumutuka kana kudii. Pamwe pacho daiti zvanditamsingadi mukadzi kubva pekutanga ndakambomubata nemameseji ewhatsapp vachisenderana nengo nemwe mukomana anonzi Tinashe mafoni pawhatsapp. But handina kana chandakamutora nguva zhinji pacho ndaitobhlemiwa ndakamubvunza aiti anoda kunwa mushonga akafonera mai vacho vaibva vatanga kutuka futi zvinyadzi vachituka ini kusvika vazouya vazonomangara kunongo kudai vakati nekuti munin'ina wangu wandakasiyira inini wa2003 akangorwara zuva rimwe chete anga akatenga mota ndayakatenga futi sendi kwatogara kumba vakashedzera kuti twese twamwe kutaura turiko kumba kwenyu ndakunotututa twese ukuenderai kwamama ndokuya kwavakazoita kuno kwachizoripo. Wati mudzimai akaenda muna December gore rapera 31 December gore rapera izvo zvona mudzimai akatoroorwa ari pane here mudzimai aripo kadzi uya kuno usiyai mwana ikoko uya
Waroba. Kwete. Wanengu akadiwa pakumurumo. Kupano ndane 11 months. Ndakabva kuvhuna South 1 December. Ko uchiri kuite kumba. Nditori kubasa. Wakanzina Lusenzi. Van. Kumurumo. Azi. Anzapana. Alright. Kumurumo kuti ari kwachirwana. Kumurume ndakabva nekuti aindudza mashoko kuti nyanzi ndakautura. Kuti ari kwachirwa nani? Hakuwa Van. Samurumo korumuda. Oh. Sunan 11 months. Usikwaru. Ukudi kona mwana. Ameza kwenda ubasa ndikona kumtenda kumtengera siku leshine. Zvataza kutengerwa naye babomu kutengera mwana. Akona marano kudzadzira yangu embani. Anokudzati maranda shanda ndiyangu embani. Mari yechi? Mari yangu embanje. Yembanje. Mara sipo kotona sipo tengwa mama ndo yetotenga. Inyazo mira zvakanaka nyazo manje. Zuri ndeyangu yekutengesa mbanje here kana kuti yekutenga mbanje. Yekutenga mbanje. Yekuti yapute. Kuti yapute. Saka toputa so. Pamusoro Ndiwake. Saka baba 11 months kwa ugara kwa akamboyere kumba kwenyu. Kataka bokutsvaga. Vana brand tsvaga. Kuiwa kama watsvaga here sabo mwana pa 11 months. Andinambo watsvaga. Koita ndiko watsvaga sabo mwana kuti nai baba mwana arwara musoro nhasana kurasvika miri. Chikonzero kuti watsvaga yenu dzingandisi murume wako munako murume wako ndimama nekuti ndiwakakutora. Wakatorwa namai. Vaitora chiwe chese. Vakantora chitambidzira ndinoona vamuti vese saka pandakasvika iye ndiandikarara nayo. Utudi kwenyaya kweyi. Natsijekesa natsijekesa pachena tinzi. Amai bomberatizo. Amai munhu ndio amai veuyu mukomana ndevapi? Uyatizwa amai. Garai pa benja. Amai, ndi mwana wenyu. Amen. Itai hongu kwete amen. Mwana wenyu ndiwe chingani? Ndiwe kutanga. Amen. Ko makaita sei mwana uyu? Musikana uyu. Pamusoro imambo. Musikana uyu nemukomana vanga vachitaurirana. Vachitaurirana nemwana wangu musikana. Vakanga vaonana kupi? Vagara vaidanana. Kubva pataigara tese kumazuva. Murume wangu asati ashandisa ndawana stendi kuchikwesha. Vana ava vaidanana. Inini kubva murume wangu ashaya ndakatsvagirwa stendi kuchikwesha nemwana wangu wenumber 2. Saka ndadzoka kumazowe ndokwandinoshavira. Pandaiuya kuzoshava muroora akauya kumba ndobvati ndanzwa kuti mauya mushure mekuti ava nemukomana vaitaura vese pafoni zvamauya mama inini ndoda kuenda kuchiweshe asi kuti ndiende kuchiweshe amai havandibvumiri imi michitaurai kuti ndoda kuenda unoona shamwari dzangu zvechokwadi ndobva ndaita sekudaro ndobva ndatsanangurira mumwe wangu musikana hanzi aroda unoona vamwe wake kuchiweshe musikana ndobva atonditi fonai mufonere mukomana ndikati bapure Tapiwa agara ari kuya kunoku mazuva aya aishanda kuDelikosi. Tapiwa ari kuya kunoku ane mubhedha waroda kutakura uroda kuenda kumusha
ndichitotakura zvinhu zvangu Tapiwa ndiye uyu achibva nawo kumazuva. achibva nazvo kumazuva tichitama tichitakura zvinhu tichiendesa kumusha tazvitakura zvishoma nezvishoma nemota iyo yakatengwa nemuchakabva ari kutaurawo. Saka ndobva tadii ndikati ari kuuya kunoku ndobva aenda ndofunga akatouya 3 times achibva kumba kwawo achiuya kumba kwandaigara. Mama ndatotiza ndauya fonerai Tapiwa kuti ari kuuya here ndikati agara ari kutouya nekuti ndine zvinhu zvandoda kuti atakure zviende kumba. Ndobva aenda zvechiwa kuseni ndobva atonditi mama kuti ndienda vandibvumire nenhau yekuti kune mwana wasisi waari kugara naye mwana wasisi wake varipo vari apa. Saka ndikati ndichataura navo zveshiwa ndobva ndavaudza sere wangu ndobva nditi zvoni kuti inini uyo aende ndine mwana ade ndawana chikafu ndaigona kuita sei kuenda naye kubasa. Ndobva ndati zvisinganetse zviri zvechikafu hapana chinonetsa uyu ndopashanda udheri kose. Ndobva touya ndobva tonotenga raisi ne2 kg yeshuga ndobva aendesa. Musikana akatorongedza bhegi rake akauya ndikatonokumbira huni panetsi tikarongedza huni dzedu mumota ndobva watakura zvinhu vandobva wadi ndobva vaenda. Mabva kumazuva muchienda kuchiweshe. Vachitoenda kuchiweshe indakatosara kubasa. Vakabva vaenda. Vakabva vaenda apa. Vaenda kumba nhau ikasara ikabuda kuti atizisa. Imimi zvamukanga muchirega vachienda kumba maiti zvinoita sei kumberi? Vanhu vavagara vanga vachidanana. Kasi maida kuti zviita sei? Maziva kuti vana havanodanana maida kuti zviita sei kumberi? Ina hapana zvandaikwanisa kuita. Ai kaka ndati maida kuti zviita sei vana ava vato. Saka imi maito ndakagamuchira muroora mambo. Muroora ndakagamuchira. Saka imi maito kuchidzira maito makaisa zvikwanisiro zvokuti vagone kuenda kunoonana kumberi. Ivo vagara vanga vachionana kudhara. Varidzi vagara vaitoonana kudhara. Vagara vaitoonana kudhara. Ini ndobva panguva iyoyo angane makore mangano? Tapiwa angane 22. Ko uyu musikana 17. Wangane 17. Izvo zvino makore mangano? 19. Okay. All right. Saka imi makati muroora auya musha? Ndakagamuchira. Ndagamuchira muroora. Ndofunga muroora vachigara kumba. Kadhi remurume wangu inini raigara nemuroora. Ndofunga nhau ichibuda ndakati inini muroora ndindomuda nekuda kwokurwadziwa nemumwe anga aparara sina tsananguro akasira uyu. Ndizvezvi mwanangu tachikwanisa 18 years ndobva ngoti musoro nekuenda. So aizvozvo zvazvina basa izvo tona kuenda panava. Vakanga vari pachikoro here pavakanga vachidanana? Wangu vese vanga vachiri pachikoro. Iwewe wakafambira here musikana kuti amudanane? Musikana wakakufambirawo? Chii chakaitika? Nanditori kubasa aingonyora mameseji ndichiramba. Pandakazouya kubasa ndichiti engeri off ndopa akanitakura. Ndepakati? Ndopa akaenda neni utweshe. Nanditori kubasa. Iyo wakatakura uchiti kudii? Mama ndo wakatanza ndinoona shamwari dzako dzikukuda utweshe. Mama vapi? Udzoke iwe wanga une shamwari dzako kuchiweshe here? Hanzvadzi dzavo ndo dzandaitamba nadzo. Saka wasvika kuchiweshe wakabva waita sei? Vana vasvika nchinara navo vasiso wese bhera vacho vanamborara pano vakaita wiki vasingarare pamba tirare titu. Nyapa. Verera kwame mukoro. Ndikisane mtaura kuno. Wakambozvunza here kuti kotakura tese muno mukwezvo zvafamba sei? Haunai wakatozvifarirawo. Imimi. Alright, imimi. Ava anenge amkurunga wenyama. Vataura kuti imimi makataura kuti chese chamunenge muchida pakubvesa kwepfuma ndi munoona imimi.
ndimunoningirika sei makadaro? Handina kutaura izvozvo mama. Asi nhau yakaitika ndeyekuti sere vakanetsana nemunin'ina wangu uyu akagara apo. Vanetsana kudaro vakaendesa mwana uyu kune munin'ina wangu indiri kubasa. Mwana uyu hanzi anga azvinyangadza. Ndobva achemera mai vake. Achemera mai vake kudaro. Mai uyu ndopa akabva atichi aenda, sere ndopa wakauya ndobva washedza munin'ina wangu. Zvikanzi iwewe ndauya uya titauri, ndobva waenda pasaiti. Ndobva wakutaura. Zvichinzi zvamaita sere handakufara nazvo mawinza mwana yaakazvinyangadza. Sei musina kumubvisa? Zvikanzi nemunin'ina wangu sori handina kuzviziva kuti mwana ndo zvaaita. Ava ndobva wadii? Ndobva waramba wachitaura sere. Munin'ina ndopa akabvunza kuti sere munenge mune nyaya yenyu. Inga ndakumbira sori wani kuti handakuzviona. Saka sei muri kuramba muchitaura? Zvikanzi hakusi kutanga nokuti nyaya yagara inongoitika. Kana amai mukoma wenyu ndo zvaanoita akatora mwana nomudzosa ane tsvina. Ndopa wakabva watanga kutukwanidzana. Vakatopopotedzana indiri kubasa. Ndichisvika ndopa ndakanzwa kuti vanhu vachiti koyo turanzwa uchitukwa. Kurumidzai kusvika panyaya yekuti sei makati imimi kana makuda pfuma munoona imimi. Alright. Kwese uko hakuna basa. Alright. Ndopa vakatanga kutukana vachipopotedzana kudaro ndopa vakati twamuri kuvhaira nato twese ndiri kuya kuzotora. Ina handina pandakambwa kuti uyai muone inini ndindopa ipfuma. Ndopa vakati zvese zvamukuvhaira nazvo kamota kamukuvhaira nako kari kuchiweshe nezvese zviriko ndoda nokukwirira idare zvese ndikuya zosvitsvaira. Handina kubva ndadaira munin'ina wangu ndopa akati mimi muri kuchema pfuma. Nezvakwana. Alright. Ko imimi uyu ndanzwa achinzi murume wake arutaura kuti akatoroorwa akatotorwa nemumwe murume. Ichokwadi? Hanambororwa, handienda kubasa ine murume wandinogara nayewo asi baba wavo. Saka ega ndokuona kuti mari yanga isingamubhalansiri pakati mama. Ndoenda basa anotoshanda tiriko kumazuva asi kana kuHarare. Munhu anoshandira yakavhata sinzi mwana wake pamukuti anegorisamu. Haana hake pressure inokuti ndine twangu tuvana anoya akachisara nako. Ndopakangoendawo kubasa, adotoenda kubasa ndotogara kubasa ipo pamwana tinochinja ndotombomutora ndomudzosera. Ndomutora ndomudzosera. Nekuti mukwasha unyataura kuti ndakanzwa kuti uyu akatotorwa nemumwe murume asi kugara naye. Ndo zvacho zvakaitika ipapo vanhu vakatokutanzi ari kumurume ndikati kana ari kumurume inini handisumboziva nekuti hapana chandati ndaita ndawana noti ikoko ndotosvika iye kazhinji nomusvikira netuvana twacho twaanozirwa tu. Ane nguva yakadii achigara achigara nemi kwamurimi? Akauya musi wa31 December akazotanga kushanda atwa ne 31 December kusvika nhasi. Ane 3 months ari kubasa kusvika nhasi. Apa ari kubasa. Asiri pamurume wake. Alright. Kupatsika dzechivanhu tinoti kudii kana munhu akunopinda basa? Uyu ane imba yake kawo? Handiti? Imba anayo. Anayo ka? Kuzvina munhu akagara here gore? Asiri mumba make? Inini ndakatarisirawo kuti pakauya mwana handiti ndandichitarisira kuti pamwe kuchatumawo munhu uzobvunza kuti ko mwana chichi. Mwana upi? Iye sekuya kwaakaita. Muzukuru wenyu kuti iye mwanasikana muroora vanoti vanga vari kumazoe ikoko pakauyawo musikana vanga varipo. Iye zvaakauya kwamuri akati akauya achiti ndauya kuzodii? Iye paakauya ndakamuti hausi kudzokera here? Akati mama kudzoka ndingadzoke hangu asi praise mhinduro dzavanondipindura kazhinji anorara kushamwari dzavo. Paunomubvunza unonzwa kuti ungadiwa namama. Kazhinji mumba chaimu murume handitese handiwanze kumuwana. Ndikati iwo ndionozozvomba mukwasha pano paningafambe ndichiti mukwasha aurisangane nawo. Kuimi pamukarega muroora achiita maita ari kuenda ku? Pamusoro imama. Muroora akauya nditori kunondi ndakatanga kuuya. Muroora auya. Ndakatoenda ndikabvunza muroora tiri kuenda rini kumba. Zvikanzi ndichauya pamberi apo. December asere vangu vakafona vakataura kuti uyu muroora anga akaudzwa kuti aizodya Christmas kumasoro. Muroora inini haana kundiudza. Sere vakazofona vachiti ko iwe waregerei kuuya. Zvikanzi nemuroora ndashaya mari. Asi muroora ndandatompa mari yanga anayo ndichiti atenge hupfu. Haana kutenga. Sere vakashedzera kuti vanhu variko vane pfungwa here vakushayira $2 zekuti ukwire uye kuhoride. Ndo pakazouya muroora musi weNew Year achiuya kuhoride kupi kwanga ashedzwa namai vake. Ndikabva ndazobvunza sisi vacho varipo apo. Ini ndiri kunzwa nemakuhwa kuti muroora wangu hasi kudzoka kumba chikonzero chii.
akati inini mama mashoko amuri kundibvunza asati asvika munzeve dzangu. Ndikabva ndazobvunza Seri, munin'ina waSeri ivava. Seri ndo mashoko andiri kunzwa, asi munoziva zvazvinoita. Pfuma inouya pamberi apo nokuti izvozvo zvinhu zvakaoma. Mangwana mukwasha akafuma kanzi aita mari. Muchadzosa here mwana wenyu mumusha nokuti murume ane mari. Apa inazana yasobabata chaizvozvo. Iwe yakasumukirei mumusha kudzokera kwamai vake? Mwana yakashedzwa namai vake. Imi makashedzerei mwana? Mwana December ndo pandikati ngawe. Musa 31 ana kutombofuna ino ndakatoenda kumusha. Ndati makamushedzerei, makamushedzera kuti kudi iwe? Uya akauya ega musa 31. Iwe wakasumukira chimu. Musa 24 ndo pandakati ngawe. Mira, iwe wakasumukira chimusha mako. Wakasumukira chimusha mako iwe. Ndakasimuka nekuti zvese zvaitika kuti kanyangwa akapindura rafune mwana zvengonziwe ndo wakadzidzisa ukashaya chakangoshaika chine ngonziwewe. Nemurume wako. Wakangotora chinobvanzusa tombondudze zvozvo nekuti mama ndo wakakuroora ine asi murume wako nemurume wako. Alright. Saka toti wakasumuka kuda mumusha umu mune mhaka yekuti wainzi amai vako ndo vakudi? Vakakutora. Ndo vakaku amai amwene wako ndo vakakuunza pano. Handitika. Saka wakamusumuka uchiti ndakuenda zvangu ndakudzokera kwaamai. Ndakaudzwa ini ndakaudzwa kuti ndakuenda ndakubona nditambira nyuye kuna mama kumazowe. Bati handikuperekedze panosvitsa kurosa ukandipa dhora. Alright, so zvekupana dhora zvazvamazi. Wakati ndakuenda kwaamai kunoti kwangu unotamba kuvhakacha here kana kuti makutoti inini pana. Wakakuri kuvhakacha. Wanguri kuvhakacha. Ndopatiri kuda chiti kuti ndakaenda kunovhakacha. Imi munguna kuvhakacha kwegorere. Vhakacha kwegore ndopacho pandiri kupupura kuti ndakabvunza kuti kwa uchadzoka here. Seri wangu akatozombouya. Alright. Pane hanzvadzi dzangu. Vhakacha kwegore. Saka imi zvamukaona akupedza gore mwana uyu makati kudi avhakacha. Ipapo ndo pandikuedza kupupura. Kuti akauya mwana. Auya kudaro Seri vakauya vakandibvunza. Seri yatipinde mumba ndikati Seri tingatoswera pina vatigarei pano. Kurumidza kutaura musaite nhoroondo. Aiwa ndopacho vanotaura. Nofunga hanzvadzi dzangu ndo dzakazobvunza kuti Seri zvinonakidza here kuti imi ndimi moda mwana uyu mwana asingadiwe nemurume. Avo vakati ndichanozvigadzirisa. Ndo murume wakabvunza noti uya angaudzawo sekuru kuti nine murume handimwane mumba. Ndakavati bvunzai mwana kuti chii chikonzero. Muromo wakandiudza kuti ndizvo here ndopakapindura sekuru vake izvozvo. Mwana wenyu uyu munaye mumba. Handitika. Handiri kuti wagarisa wabvakacha kakugarisa. Makamubvunza ka? Ndo zvandakabvunza. Ndo vhati izvo ndopakati mama handisi kuwana murume woko. Ndopandikati sekuru vacho bvunzaiwo mubvunzo kuti mwana akawirei. Fine. Mabvunza akutaura kuti murume handisi kumwana mumba zvakadai zvakadai. Fine, zvanaka. Alright, next. Ndobva saka maakureva pfuma. Ndopa akazoenda akati nini kunotora zvinhu ndikati aini nangu handisi kupakana mari yekunotora. Ndachifonera baba wake ndikati ndo zvirutaura mwana wenyu kuti nini murume akati saka imimi manje hamuna nide kuti muchati Seri nyakambotuma here munhu kuzotiwo muroora wangu ndauya ndagadzisa wogadzisa vana. Ndikati havana kubvira vatozombonditumirawo munhu kusvikira ndaona kuti mwana aidu washuwa nani naamwene vake. Saka nhasi muri kuda pfuma nekuti maane rekuti uyu aramba mukadzi wake ka? Ndipapo ndakangotoga ndingopiwa pfuma yangu semunhu wekuti mwana uyu hatisi kukwanisa kuchengeta tese ndingoregerwa ndirwa ndo zvimwe zvakanyanya kundirwadza. Ndakangoti rega ndingonokwirawo dare ndione kubatsirikawo nemwana uyo tingobatsiranawo sinzi hapana chatingowana. Ini kumashure ndakaruzawo mwana akaitwawo zvakaitwa akazopuwa mwana wake akatakurana naye ndobva ndaita mitoro miviri wangu neuyu hapana chandiri kuwanawo mwana ndosapota ndiri ndega. Ndiri kuona kuti panapa amwene baba wanhingi wa uyu anodza tapiwa amai vatapiwa vakabatirira uyu vakabatirira uyo musikana uyu vachibatira mwana wavo nokuti vakagadzira mukana wekuti uyu aende kupa kupi ndizvoka nokuti muroora uyu maimuda ka? Muroora ndakazomuda turu adiwa nemwana wangu. Atodiwa nemwana wenyu. Ndio mati arega zvitoita vatotora nambwana. Vadanana ka? Ndakabva ndagamuchira. Imama todanana. Muroora uya. Alright, imama todanana imi.
mambo ngangoti kudanana tisataurana uya asati atombonana kwara achidzidza kucitrus imwe pamadanana titagara taitodanana madanana zvenyu. Alright, zvakanaka. Kosei muri kutaura nemukadzi wari kuti iwewe handichikude iwewe nokuti uri mudzimai uri mukadzi wamai vangu. murume waizobuda apa kunetsana pane pekuti ini ndakatsura uyu uye aiti inini handikwanise kukuteerera ndanekuti hauna kana dhorara unondipa mari chese chinoitwa chinobviswa namama. ndopa ndakamutisa keokureva kuti mama ndo murume wako here unoti inini hauzosvika iwe hausi kubvisa mari kana kuti mari yako ndeyembanje. inini ndaienda kubasa muona mambo inini ndakaenda kubasa mari yangu yese ndaienda isiya yese pei yese kumba ndaisira iyeyo ndiye munhu wandaipa mari. ndakatumwa kana kunotakura kana zvinhu kurosa uko ndaiuya nemari yacho yese pakuenda kurosa uko ndaibhadharisa $15 ndaiti $5 ndaitenga 2 liters efuel $10 ndobva ndamupa. iwe unongoshanda nemotikari uchikaira? Alright, okay, fine. $10 yacho ndaimupa. Saka uyu sei ari kuramba kuti handisi kuriritirwa? Aiwa, nyaya iripo apa, iripo nyaya yekugadzira iyi. Iyi nyaya ndeyekugadzira nekuti kubva zvese ari kutaura kuti hanzi ndakapiwa $1 ndezvekunyepa zvese. Hapana chechokwadi. Mudzimai wangu ndongofunga kubva pekutanga kubva tichigarisana. Chese chaiti chaitika chandendati ndaona nyange ndachiona nemaziso. Hapana paimbofa akachihwitinesera kana kumbochipupura zvechokwadi kuti chinhu chokwadi chaitika. Chaingorambwa kubva nekutanga. Kana iwona mai vacho vari kuramba zuva ndabuda nauyu achinzi atizira vakandifonera magwesha vakati iwewe watizisa mwana wangu chese chinenge chanzi chaitika ikoko iwo ndochaona zvekuita nemwana uyu. Tichienda tese tisati tatombosvika kumba tiri munzira takawirirana zvatakawirirana takaenda nemwana uyu kubva pese nyange painzi uyu ari kumba kwavo ari mimba wende vaizonditambira sei ndichiuya vachinditi mukwasha kana tanga tisina zvinhu zvatakaita tisina kuwirirana. Alright. Sorry. Alright. Muri kudanana here? Ini mudzimai wangu ndomudana. Iwe mudzimai uri kuda here murume wangu? Good, fine. Muri kuda pfumba yenyu? List, tipe list. Para mana list? Nile pamana mapepa ya nile kabasa. Ipai vanhu vakuti vatarise list. Anga abzichi chekuta $30 chete. Kurumbizai varume. Hazisi kuoneka. Kumara mwana. Kumara mwana kutora mwana wake. Kuzotora mwana wake. Tatotambidza pabhazi kubva kumusha kuna baba wacho. Aiwa kuna navanini navababa baba wake atatwa ningu ngombe yeu mai atobva kumusha kuna ningi na baba wao. Fuma 6,000.
Masocks. Papfuma pamuri kuti chiko 6,000 kana kuti 1,000 kana kuti 61 600 yafana ikoma. Oh 600. Ikoma. Sai papo. Right, pano manyora rusambo, manyora kuti tsambo, zvakasiyana zvinhu zviire kana chinhu chita. Munenge na baba achanenge achiro mudikidiki pakunyora noti ndakazongwa fone kunodiwa paper list kuenda nazvo kupiko saka ndopawa kutumira pabhazi vangu ndipawo mapepa ari maviri. Beside chinhu muchiti beside. Makesi akamira zvakamira oil kesi yacho, flour kesi, sugar kesi, powder milk kesi, beer kesi, drink kesi apa. Kana ningi atezvara imimi ndimana atezvara munochajaira kuti uda chakati nechakati kana kuti mukwasha anongoita madanha ake pagrocery. Mukwasha anoita madanha ake hautochajai kuti ndikuda chakati aiwa. Mukwasha anoita madanha ake iye pache zvake. Saka kuzomuti ndoda kesi aiwa hazvidzarwo. Mukwasha anouya achiona kuti ndiri kuenda kwaatezvara akabatawo zvinoremerera handiti achiona kuti ndiri kunoita occasion yangu yandiri kunoita. Saka zvemakesi izvo aiwa inongonzi grocery chete. Mukwasha wotiziva zvaanouya pamwe anoda kuigira mutumbi wenguruve regai aite madanha ake iye pache zvake aite zvaanoita handiti kamai ungu right. Chidaidzirai panapa kuona kuti ndezvipi zvinhu chiri kudiwa chokutanga wada masungiro nokuti masungiro anga asina kubhabhisa mbudzi mbiri tiki correct nejera kubveza racho then kurudzai uya nebepa yangu yari mapepe pane mapenziro oiri riri kuno aini nandi apana asina isai kasi gaikuta iri 600 rather than 350. andina right. Usambo 600. Right. Opa ipapo utenda vari kuti masutu ya baba neamai ayo zvatokwana izvo. right. Tenda jagi kuti majagi manini amena kuti badza 150 ndechiro badzachi 100 mushonga 150 kare yainzi mbudzi yemushonga amene mazuva ano yakunzi mari yemushonga badza 150 kana yakabvira iri mbudzi aindongoti mbudzi yemushonga mbudzi apa
Batsira. Chinyora kuti imbudze mushonga ipapa. Isai level yatiri kuchaja muno muisu pambudze mushonga. $45. Makandinzi 125. Chituru cha baba 20. Matekenya ndevu 60. Anzi chioneso cha baba $2. 200 you want to do $2. $2. It's okay. It's okay. Naroji? Unobva kupi Nemadharo. Udharo napana yari pana. Ngatipatsiri pana. Naro. Ndimuro udharo ndikaisi. Naro dzababa. Naro dzababa. Zvinoreveshi. Aiwa regai zvakadaro. Ndezvomusha maoka. $70. Domba anozoningirira. $70. Deme njirawo $350. Damages moya musha. Mwana akanoiswa kwa ukoko. Uyu akatora mwana akanotora mukadzi. Saka moya musha. Fine. Zapera. 5. I think zvanaka. Mwarizwa kamukwasha. Kose vanga vatanze kutora mwana wako kuti atore mwana wake. Zvinorevo? Mwana kutora mwana wake achigara. Pamusoro ima. Hanzi kumara. Kutara. Ndizvo kutara. Kutara. Apa aita uyu mwana wetinofanira ngoita zvekukasika noda kuti pandakavaudza nekunodiwa mapepa. Izwi rekuti kutara mwana wekutanga anonotarwa zvichibva kumukwasha. Kuno handi mwana uyu munomutora moita kumasungiro. Ogara kwambuya kawo. Musha kwake. Obatsirwa kusununguka ikoko. Shoko rozobva uko. Richienda kumukwasha uko kuti kuno kwaita zvakanaka kwaita mwana. Handiti? Kogarwa unenge mwedzi kana mwedzi miviri ari kokoko. Mwana kana adonha ari kuvhute. Chichozoitika. Mukwasha anenge akutuma hanzvadzi dzake vana atete. Vakatakura tswanda ihufu wakadzurwa. Nesheshe. Yavanoenda nayo kupi? Ukoko. Kana vasvika manje uko kune mwana kwaberekwa mwana uko, vanondoka nekamari kavainako. Vosvika tauya kuzotara mwana. Kuti mwana takuya kuzotora mwana mhuri yedu. Kweitwa babikoko. Sadza rodyiwa, huku youraiwa. Zvoita zvakanaka uko. Kana muriwo rakazvigadzirira nguva yekuti akutakura akuda kuenda nawo, anobva atoenda. Asi mumuzana kuti aiwa tichatevera. Mushure menguva diki iye uyu musikana uyu anouya nevakoma vake kana atete vake uya kuzosiyiwa kupi? Murume wake. Andingaona? Izvozvo zvakawanda ndakutokudzidzisaiwo zvenyu. Zvine chishona chakawanda. Mazviona ka? Handiti tati mwana asunungukwa. Kwagarwa mwedzi mungani inenge mwedzi kana mwedzi miviri handiti ka? Pane chishona chakawanda apa. Inyaya inzira yekuti murume nemudzimai varege kurumbidza kuita sei kusangana.
vakasangana panoberekwa futi mwana chiri chechechi ari munemba saka kumbowamisa ari kupi kwari kokoko ozoshonongorwa pamusoro imama pane imwe nyaya ndoda kuvhunza. Amwe asere vangu vakaudza mwana wavo vakatifonera amwene wako mazuva ndaishandira kuJubu uri kudiwa kumusha musi wa5 Murora ndobva andifonera akati mama ndanzi ndiri kudiwa kumusha musi wa5 ndoda kuziva kuti zviriko here kumutemo. Murora akatorwa zveshuwa ndakabva kuJumbu ndopanguva ndaitsvaga mari ndichida kuti ndinobvisa zvinhu zvekusungira. Zveshuwa ndakabva ndadzoka ndobva ndasvika kumba Murora achindiudza ndonhawiri panzi wada kunovakwa makuwa asi chakandinetsa Murora wangu akaenda ari mumwe chete kunovaka makuwa. Aenda Murora wangu akaita 3 months ariko ndichifona ndikabvunza panhau iri kutaura kunzi ana sekuru vakazobvunza ndopa ndakazoaita 3 months ariko ndikabva ndafona seri Murora wangu mazuva awanda musukuru wangu ndaakumuda makuwa acho nanhasi here svikanzi ameno ikoko ndobva ndati kana pari iri nhau yemari ndomubhadhara pay forward svikanzi mabhazi ekweda abvume pay forward ndikati saka ndodii svikanzi abheno saka muti anodzoka nei asina mari ebhasi. Ndofunga ndagara kudaro mwana wasisi wavo ndopa akabva arwara ndobva vazondifonera svikanzi bvunzai bvunzo wenyu amai idai pamubvunzo wenyu da kuti tifambe nenguva. Alright. Ndopa wakabva waita sei zvinoita here kuti ivo vatore mwana wongoti iwo uya musi wakati vasina kukumbirawo kwandiri kana kumurume wake ende achibuda achienda murume haana kumuoneka akanoita 3 months asipo azodzoka ndopakanzi mukwasha haana kuyazomhoresa mudzimai wake. Now zvinoita here kuti mwana angodaidzwa kuuya kumusha kwake kudzoka kumusha kwake hazviite vanokumbira tsika dzakandakanziva kuti vanotokumbira kuti tikudumbodawo Murora kuti amboya kupi kumusha. Handitika kana aenda kumusha uko vamwe vanobva vabata mwana wavo kunozi kubata vakuda pfuma vane mapona vanobva vabata toda kuona kuti andize musi wano yauzobvunza kuti ko mudzimai wangu tobva tati tikuda chi toda pfuma here vane mona wozonzi Murora akabatwa kana kuti mudzimai wakawanika akabatwa nevabereki vake izvo zvinoitika izvozvo asi tsika dzakananziva kuti vanokumbira kuti takudawo mwana wedu kuti amboya kuno atete havasi kunzwa zvakanaka umwenda kweobva atobatwa animona ndonyaya iripo hazvisi pamutemo kungonyepera kungodaidza usina kutaura kumukwasha kuti tikudochi tikudo mwana kuti amboya kuno asi ndo zvakaitika vakasenzesa chitsotsi ndobva vadaro mbomirai toda kupedza nyaya toda kupedza nyaya isu tatopedza makuti dzosamudara tatopedza nyaya yepfuma pane chimwe hatingagone kuramba chienda mberi iwo pane chauda kutaura iwo aida kubvunza paya papo akashedzwa pacho kuti sekuti vabuda nina ndina kuudzwa neo zvinozoita here kuti hama dzemudzimai dzekuti kana dzakandiona panzira dzokwanisa kana kungondirova izovaona kubhadhara pfuma mudingi muri kuona nyaya iri panapa ava amai ava nemhuri yekuku hasi kudzosa zvedu rivhesi asi toda kuudzai kuti mune mhosva imimi kumukwasha wenyu nokuti pamutemo kana munhu ane imba yake haugoni kuchengeta mudzimai womunhu kwenguva yakareba kwegore kana mwedzi 3 chai munenge muchimuchengetera kuti aita sei uyu mukwasha wacho mune muchimuti anoita sei iye mudzimai wacho muri kumuchengetera ani pindurai kurumbidzaii inini handina kukwanisa kuda kuchengeta nokuti aseri wangu ava vana vaigara vari vega aseri wangu hawanzogara kumusha vakatororwa vanogara nemurume wakuno kumusha saka pavakauya inini handakamirirawo semwana akandudza chichemo ivo vakandibvunza ndakavaudza kuti zvinotoda chindipa wakapindwa nanabhudhu vangu seri zvinonakidza here kuti mimi ndimoda mwana asingadiwe mumba ndopacho ipapo nekuti mwana ngangori chidwa neamweni tatenda
kana modzoka kumba imimi mwana wenyu ari kutaura mashoko kumudzimai wake kuti iwewe uri mudzimai waamai. Mazvizwa izvozvo ngazvipere. Mazvizwa ngazvipere izvozvo. Nokuti avari kubudzisa shoko rokuti zvinonakidza here kuti mwana wedu anziye uri mudzimai waamai. Uye ari kuzviburitsa mumba make kana vanetsana. Mazvizwa takunobvisa pfuma iyi takuda kuti vanhu vabatsirwe kuvaka imba. Mazvizwa nokuti vataura kuti vari kudanana. Vana tezvara musashore nekutuka mukwasha wenyu. Ndizvo kana kutyizira kuti tinokurova. Vari perana tezvara vacho pana? Hapana. Munonovataurira kuti aiwa remekedzai mukwasha. Pakutuka hapana suti iye ndiye asingaonekwa. Ndiri kurayira chete inini. Ndikurayira. Akataurirawo kwandiri. Mune muripo here? Pavanosangana navo mune muripo here? Ndini ndowanzogarako. Pavanosangana naye mune muripo here? Ini kwanzi ndaituka. Toendai nemashoko atira kuti imimi uyu ari kuti vana tezvara uyu. Ari kuti vana tezvara uyu. Totenda chanotiwa. Munoona kutaura kuti kwete remekedzai mukwasha wenyu. Totenda. Imba ngaibasidzwe kuvakwa iyi. Mazvizwa ka? Right, fine. Tapedza. Mati anotanga kubhadhara rini? Mukwasha afana kutanga kuguma kakuzunzika. Masau ngaazunzikwe. Tione kuti anotangira papi. Ndirini mukwasha? Avandutana nchimbo. Avana ndakaforera kubasa ndakanzi ndoya mangwana. Saka nderini vanotanga kuzunzika. Mashanya afana kutanga kudona ka? Shamuzamo kana tine pashomo pakutombona. Pashoma ipapo rini? Kandawana basa. Kandawana basa. Makuti kana ndamona basa makanga muchitaura kuna mai kuti munoya pandiri nini? Musaite kumwana wangu. Andambodaro. All right, fine. Saka vanhu vasingaende kubasa varori. Rini? Vasingaende kubasa varori here. Ndakapinda basa Saka mukuti kana awana basa. Basa wacho kuda kudiwa vanhu kunohorwa pawiki pega pega. Sanduto ndakakwanisa ndakabata kana ndenda ngowanawo pamwedzi wekutanga unombobvisawo. Very good. Wagona musi wa30 mupe musi wa30 November. Aiwa mupe nguva December. 20. Asi makasa 28 anodya mari neChristmas. Muisire kumashure kuno. Musi wa22. By 22 December. Anofana kungaisawo something ka kuna atezvara ndopinda muChristmas zvakanaka. Right, zvakanaka tapedza. Asi mukadzi wako kuenda naye mukudi umira mukadzi wako kuenda naye Sorry. Apa manje zvinoshupa ndane kuti ivo vari kuramba kuti ana kurorwa mudzimai wangu akarorwa paanotogara nemurume wacho ndomuziva. Imimi uyu ari kutogara nemukadzi nemurume. Asimbogara kubasa. Uyu anogara kubasa. Kubasa panogara. But uyu ari kuziva ka pane murume wacho. Panogara mukomana wanza, mukomana ndongowirirana naye. Tugara ipapo. Pane mukomana wanza. Saka mukomana yemo ndiye murume wacho. Saka papa panogara vana 2, musikana muhombe neye ngoma sandongowirirana naye. Savhara ndomurume wangu. Vatengera vana 2 tudiki. Panogara nato. Alright, zvakanaka. Amai. Bamba. Nhasi munotora muroro imo muenda naye kumba kwenyu. Tokuona murume wacho kuti anoteera here kumba kwenyu. Maita basa mama. Achiti mukadzi wangu. Maita basa mama. Nhasi mboko kuna